in the garden where he prayed. They led him through the streets in shame. They spat upon the Savior, so pure and free from sin. They said, crucify him, he's to blame. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. Upon his precious head they placed a crown of thorns. They laughed and said, behold the King. They struck him and they cursed him and mocked his holy name. All alone he suffered everything. he could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, But he died alone for you and me. To the howling mob he yielded. He did not for mercy cry. The cross of shame he took alone. And when he cried, it's finished, he gave himself to die. Salvation's wondrous plan was done. Yes, he could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. We're going home at last. We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. The Come along, come along, that's in its come mayday. along, It's come finally along,
fulfill eternity. Basking in the sunlight of His presence. Yeah, what a gathering that will be when we meet our first parents there, expelled from Eden, but saved by grace. We are home at last. We're going home at last. We are We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a better place. How? Come along, come along, To inhale the apostles come along. will be there. Oh, I can't wait to see that we forgiven for Him will be there too. Oh, Abraham, Enoch, Noah, who's overcome from the north to the south, from east and west, yeah. Wasalwa. We are going home to spend Emmanuel's land. Emmanuel's land. We are going home. We are going home. Home at last. Leaving This earth for a better place. Yeah, yeah. We have won at last. we're going home at last. We are going We will be home, home at last. To spend eternity. Emmanuel's land. Emmanuel's We land. are going home. We are going home. Home at last. Leaving this earth For a better place. for a Yeah. We're going home. We will be home, home at last. To spend eternity. We will be home, home at last. Leaving this earth For a better place. for a better place. Oh, I'm leaving Leaving this earth for a better place. for a better place. Yeah, I'm leaving. Kuitwe sokuda kwe dona matangaku. Itwe sokuda kwe dona matangaku. Itwe iko sokuda kwenyu haleluya ngaku. Sekuda kwenyu haleluya ngaku. Sekuda kwe tokumbira mwari ngaku. Itwe sokuda kwe tokumbira ngaku. Itwe iko sokuda
musoro wenyaya unoti nhasi. Unoti kudini hai? Nhasi. Unoti today. Iro zuva ranhasi. Vambototi unongoti nhasi. Unototi nhasi. Pane zvinoda kuitwa naMwari rini nhai? Nhasi. Tichafamba tiri kuna bhuku raJeremiah. Hande tese kuna Jeremiah chapter 1 kubva paverse 4 to 5. Ndokumbira vane Bhaibheri rechikaranga vandiverengere. Verse 4. Zvino shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, ndakakuzivisa ndisati ndakuumbai mudumbu raamai. Ndakakuitai mutsvene usati wabuda muchizvaro chaamai. Ndakakugadzira kuti iwe muprofita wamarudzi avanhu. Amen. Verse 6. Mira henyu papa. Ati the word of the Lord came to me. Shoko raJehovha rakauya kupi nhai? Kwandiri. Tichitaura pamusoro peshoko. Dai shoko racho raJehovha iro riri touya kwauri nhai izvezvi. Hanzi shoko raJehovha naJeremiah rakauya kwandiri richiti kudini? Usati wafungwa, usati wambosonwa, usati warukwa mukati medumbu ramai vako, I knew you. Before you were formed in your mother's womb, I knew you. Usati wambofungwa, matumbu aya atiri kufamba nawe asati aziva, Mwari woti ndakakuziva iwe. Handina kungokuziva chete, ndikakuisa parutivi kuti uve muprofita amongst the nations. Unoziva here kana shoko raMwari kati shoko raMwari rakauya, chiko chinombonzi shoko. Tikaenda kuna Revelation chapter 19 verse 13 inotaura ichiti he is dressed in a robe dipped in blood. Kwai wanga akashongedzwa nenguo yakanyikwa muropa rake. Zvikanzi zita rake anonzi chinhai? Shoko. Saka iri shoko iri rakauya kuna Jeremiah, ini kwandiri chakauya kuna Jeremiah ndiJesu. Saka Jesu nhasi ari kuuya kwauri, kwete iwe Jeremiah asi iwe Keresenzia kana kuti iwe Mesi, imi mbuya watiki. Nhasi shoko riri kuuya kwamuri. Jehovha vachiti musati mapinda mudumbu ramai venyu takakuziva imi. And I set you apart, and I made you a prophet amongst nations. John chapter 1 verse 1, what in the beginning was the word. Pakutanga ranga richi nai shoko. Shoko ranga riri kupi nai? Kuna Mwari. And I want to talk to you ladies. I don't want to preach on my own. Mashuwa here. Pakutanga ranga richi nai shoko. Shoko ranga riri kupi nai? Kuna Mwari. Iye anga ana Mwari pai nai pakutanga. Iro ri shoko. Ndora uya kwatiri zuva ranhasi. Richiti usati wambofungwa mudumbu ramai vako, iwewe ndakakuziva iwewe. Kwainombozi Jeremiah ndiani? Ndoda kutserangura munhu anonzi Jeremiah, asi iwe unozviziva zita rako nhaika? Zvibvunze kuti iwe unonzi Bheti umbori ani? I hope hapana ana Bheti pano nokuti ndoda kufamba naBheti. Munhu anonzi Jeremiah, Jehovha vachimushanyira, vanorava vanoti wanga aina makore only between 20 and 25. Wanga ari mukomana muduku. Sezvakangoita vasikana vauya nhasi vewomen's ministry, ndoparira vasikana mumba, alimeni vasikana. Vasikana varimo here apo? Ndinofarira vasikana. Jeremiah was young. Kwai wanga ari mukomana muduku. Akazvarwa mumba yevaprista. He was born in a family of priests. Achigara muchiguta chidoko chinonzi Anatol. Muchiverenga muchifunda nenyaya yaJeremiah. Shoko raMwari rinoti arimwo muAnatoti, yaiva guta ranga riri padhuze neJerusarema. Saka aita kudongorera Jerusarema achikwira. Paaikura Jeremiah waitohwisisa kuti ini pandinokura ndichaita mupristi, nokuti wanga akazvarwa mumba yeinhai yevaprista. He was a Levite. He was born out of the temple tax. Akatorwa, redeemed to be a priest. He was from the house of Levi. Shoko raMwari riendera mberi richitaurira kuti zvinoreva here kuti Jeremiah mukukura kwake waitohwisisa kuti maprista anoitei ndizvo. Waitoona vachibayira zvipiriso ndizvo. Waitoona vachiita maordinances eLord Supper ndizvo. Sezvo wakangoita iwewe wakangokurira mumba yechiKristu ndizvo.
uchingoitawo zvinoita vaKristu. Vamwe vakatozvarwa nana mai wewomen's ministry pamwe. Vakatokura vachitoziva kuti hembe dzepepo dzinorevei. Kana kuti uniform yedhoka inorevei. Vakatokura vachitoimbirawo pamusangano. Asizve out of 20 years dzaJeremiah, shoko raMwari ranga risina kumbosvika kwaari. Unoziva here kuti watochembera iwe? You have never heard the voice of God. Wakurira muchechi iwe, you have never heard God speak. Wakurira uchiimba pano papulpit, asi shoko anonzi shoko wacho haana kumbokushanyira. 20 years later, mbuya atiki kusvika makwegura kudai, shoko raJehovha harina kumbosvika kupi naye kwamuri. Inamato wangu kuti nhasi dai shoko raJehovha rangosvikawo kwauri. Irori shoko richiti usati wabuda mudumbu ramai vako, vasati vaenda kusikani kuti vanzi positive pregnancy, God says, I knew you. Vasikana muchifamba muchizvida, Mwari ari kuti iroro dumbu irorero rine chimwe chinhu chandakaisa imomo chandinoziva chisati chavepo. When we talk about formation, I am reminded of the book of Genesis. Hanzi pakutanga. Mwari wakasika denga nenyika ndizvo. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was void and empty. And God started to form. Unoziva, the formation of God is what is in the mind of God manifest through His word. Zviri mumusoro maMwari, Mwari vachitaura zvichiitika. Mwari votizve, before you were formed in your mother's womb. That means before anything else, God knew, and God was going to create something in the womb to bring out a Jeremiah of our time. Munozviziva here vasikana kuti chinonzi dumbu, haiwa rega ndirege kuti dumbu, chinonzi chibereko. Nokuti kati matumbu vanababa ndofunga kuti kutaura nezvimwe chetezvo. Ai haisi nyaya yana baba iyi nyaya yana mai, nekuti ndova nezvibereko. Mwari voti before wapinda muchibereko chamai vako ndakakuziva. Unoziva chinhu chinonzi chibereko, ndo chinonzi women in ministry. Mukadzi akatopiwa chibereko, Mwari vakati I'm partnering with you to do my work, because muchibereko mako mune zvandichaisamo kuti basa raMwari rienderere mberi. Unohwa munhu achiti handiri women's ministry, haugoni kusada women's ministry nekuti une chibereko. Chibereko is meant to be God's strategy, God's tool to manifest His presence. And before you were created in your mother's womb. Unoziva Mwari vachiti create. Ndinongofunga pota ini. Iye Jeremiah akitaura pamusoro papota. Achiti I went into the potter's house. Ndakaona muumbi wehari, mbuya tiki. Mamwe mashoko echirungu anogona kukupotsai. Tiri kumuumbi wehari. Hanzi kana murumbi wehari achiumba hari yake, anotora vhu. Vhu harigoni kuti handidi, nekuti vhu harina kana sei. Kana muumbi wehari horida, akatora vhu iroro, unotanga kuriumba. Zvikada unoda kuita chirongo, zviri mumusoro wemuumbi wehari. Hazvisi mumusoro wako, zviri mumusoro wemurumbi wehari. Nekuti ndiye anoda kuti ndoda kuita hadyana here kana kuti kwete. Kana akafunga pakati pekuita hadyana kuti handichadi hadyana, ndakuda chirongo, zviri mumusoro mumunhu wehari. He does whatever he wants with his clay because he created it. Before you were formed in your mother's womb, I knew you. And I set you apart. Well, you were set apart before you were even created. Kutamba kwamuri kuita kumchiti mukita augo. Mwari vane mission kare. Ndiwe chete wanonoka to answer to that call. Nokuti Mwari vakapedza newe kare. Vakatokupa basa kuti iwe uri muprofita iwe. Toswera tichidana kuti augo. Rini vasikana. Nhasi ndo zuva racho. Nhasi ndo zuva racho. Unoziva chinhu chinonzi dumbu. Pane vana vanga vari mudumbu, vana mai vane mimba muri kwere. Unoziva madzimai anga akazvitakura maviri so. Bhaibheri rinondinakidza. Kwai madzimai aine mimba dzavo vachifamba so. Kwai vakasangana. Kwai zvazviri mukati medumbu ravo zvakakwazisana. Chimwe chikakwakuka.
nhungu dzakakwakuka wani dzakakwazisana zikahwisisa kuti uyu muponesi umwe akahwisisa kuti naime 4 rana umwe naumwe pedzoro rani nai rake taneta nevari kupiringisha vamwe munhange mutange umu ziva nhange mutange yani nai yako Mwari voti I set you apart. I chose you to be a prophet amongst nations. What is a prophet? Taneta nekureverwa nhema mumwe nomwe unongosumuka achiti ndiri muprofita kuchinombodzi muprofita chiko nekuti kwazara vaprofita vei nai venhema. A prophet was a chosen to start with. Secondly, authorized. Thirdly, sportsman of God to declare God's word. Unofanira kusarudzwa, unofanira kusanangurwa, unofanira kuiswa parutivi kuti upupure nezveshoko raMwari ranga riripo pakutanga nanhasi rinongovapo narini richavepo. I chose you to be a prophet. A prophet vanofunga kuti vamwe unofanira kungotaura nezvamangwana. Mangwana uchashayiwa school fees. Mangwana zvichahwiwi. Mangwana ndiri kuona gomba pamberi pako. Mangwana uchafa usina mwana. Ndochiprofita ichocho. A prophet. Tikatarisa mushoko raMwari. Jeremiah. Mwari vakuti I called you to be a prophet. To speak the message. Mukowaira naMwari. To speak the message of the present that has future ramifications and implications and consequences of those actions. Zviri kuitika panguva ino zvokudzora Israeri yakanditarisai kubva muzvivi kuti mukarambira muri muzvivi Israeri ramangwana renyu richazovere. Nekuti shoko raMwari rikati mukarambira muri zvivi zvokwadi muchaparadzwa. Ndochiprofita chatoziva. Because prophecy, the testimony of Jesus Christ, is the spirit of prophecy. Those are tinoziva izvozvo. Asi mukudanwa kudai iwe hauzi wega usingadani uchitarira iwe. Toda kuverenga Jeremiah. Pase mujeremiah ipapo pavhesi 6. Verenga ivhesi 6 mama. Vhesi ya 6. Ipapo ndikati, haiwa Ishe Mwari, tarirai handigoni kutaura nokuti ndiri mwana hangu. Vhesi ya 7. Asi Jehovha akati kwandiri, usati ndiri mwana, nokuti kuna ani nani wandinenge ndichituma, unofanira kuenda nechinhu chipi nechipi chandinenge ndichikurayira. Maita mira yenyu baba. Hanzi alas sovereign Lord, I don't know how to speak. Unoziva mission yatiri kuti augoi. Pane vamwe vanoti handigoni kudii nai? Handigoni kutombotaura ini. Vamwe voti ndinorwara nemakumbo. Vamwe voti zvizukuru kuti ndibude handina anosiyira vana. Vamwe izvozvo havana kutouya nekuti vati mbesa dzawandisa mumunda. Ndikaendako ndoona makudo apedza. Ende muzive vasikana, marizens enyu iyoyo ndeyechokwadi. Ndeyechokwadi mufunga hasimbori yenhema. Asi ndo storyline yaMwari here iyoyo. Hamuzimiwe kutanga imi kupa ma-excuses ekusaenda kubasa. Kana saka ukapa excuse hapana chinombotivhundusa. Nekuti hoyo Jeremiah kutoti ndiri nai ndiri mudukusa. Pane vasikana vari pano vanoti tichazoenda kana tava namai iye zvino tichivadukusa. Basa nderani nai nderana mai. Vana mai vachiti vana gogo ndo vanozviziva. Vana gogo vachiti ndo hwamakumbo. Saka unoenda ndiani? Hapana. Pane achaenda irapo. Mozisi chaiye akati ini ndinokakama. Zvokwadi zvandizvidii nai? Handizvigoni izvi. Gideon akati ini ndinokupedzisira kwandinobva. I am the least in my tribe. Komadi kutanga nevana Ephraim vari kumusoroku. Pane vamwe vanototi inini handingambozvigoni ndakauya kuno kuchechi zuro. Madi kutangana namaijoka vagaramo. Excuse you. Vana maijoka vagaramo vachiti imi muri mafike zoro. Hamusati mazvibata. Imbomirai. Vana baba vachiti vana mai muripiko. Vana mai vachiti ndezvana Eridash. Saka hapana unodii nai? Unoinda. Saka ma-excuses vasikana tawa. Ndazvokwadi. Asi that is not the storyline of God.
God has a different storyline. Mwari vane zvavo zvavakafunga mupfungwa dzako pamusoro pako. Iyoyo storyline ndo yatiri kuda iyoyo. Ndo yatiri kuti nhasi. Lord, reveal my storyline today. Mwari votaura zvavo. Ini chandodira Mwari havarambi vakanyarara. Mwari vakati kuna Jeremiah paverse 7. But the Lord said to me, do not say I'm too young. Iyi ndo storyline yaMwari. Usati uri muni nai muduku. You must go everywhere I sent you. Hazvina kunzi go to your neighbor only. Everywhere. Kwandongofunga kuti ndoda kuinda ndokwanofanira kudii nai kuinda. Saka hisi nyaya yako inyaya yaMwari nekwanoda kuti Mwari vanoda kuti iwe uinde. And you must go everywhere I send you and say whatever I command. Unoziva, I love God and I love the Adventist church because we are a people of commandments, but we don't follow the command. But do you follow the command? And the commander-in-chief of the commandments. Unozama commandments are a commander-in-chief way of the defense forces of the heavenly hosts. And he gives the command. Iwe basa lako is to obey. How high should I jump? Don't respond yako iwe. Mwari vanoti kuna Jeremiah, haikona ungotaura saizvozvo. Ini ndine plan. I have good plans for you. Unoziva Mwari vachitaura nemunhu so. Vanototi ndine ndangariro dzakanaka pamusoro peupenyu hwako. Ndo ndangariro dzaMwari. Zvokuti tinozvara vana vane drug and substance abuse problem. Haisi ndangariro yaMwari iyoyo. That is not God's storyline. Zvokuti whether you choose to go or not, that is not God's storyline, because Mwari vane ndangariro dzakanaka pamusoro peupenyu hwako. God rebuked Jeremiah. Hanzi usati uri muduku. Who defines youthfulness? Ndianoti muduku pamberi paMwari wataura wakasika munhu. Mwari wakasika denga nenyika oti ndasarudza iyi. Iwe wati munhu uyu muduku. Who are you? Who defines what God has set apart? Unoziva vanhu vachitarisa vamwe vanonzi uyu tovaziva mai vane reputation. Vane zvavainazvo. Who are you to defile what God has declared clean? When God says, I have known this person before the foundations of the earth, this person is only manifest now, but that person was in my mind before creation. But then the Lord reached out. Why Mwari vakasumudza vakatora ruoko rwavo verengai pavhesi 9 nechikaranga vana mbuya vatiki vahwe. Vhesi ya9. Yes. Ipapo Jehovha akatambanudza ruoko rwake akabata muromo wangu. Jehovha akati kwandiri, tarira, ndaisa mashoko angu muromo mako. Vhesi ya10. Tarira, ndakugadza zuva ranhasi uwe nesimba. Go ahead. Pamusoro pamarudzi noushe kuti udzure nokukoromora kuparadza nokuisira pasi kuvako nokurima. Thank you. And then the Lord reached out his hand. Unoziva zvinoita Mwari. Pane weakness yako ndo paanobata kana ukamukumbira. Jeremiah akati inina mtu young zvokutaura izvi handimbozvigoni. Kwai Mwari vakangotora ruoko vakabata ipapo paiti panonetsa pamuromo. Vana maiwe, Mwari ngaabate ipapo panonetsa pamuromo. Pane panoda kubatwa nhasi naMwari pamuromo. Mwari ngavatibatsira vasikana. Muromo wedu uyu unoda kubatwa neruoko rwaMwari. Hanzi Mwari vakatambanudza ruoko vakabata muromo wangu vakati, nhasi ndaisa mashoko angu mumuromo mako. Ini ndodari chirungu rinobva rati see today I appoint you. Tarira uone nhasi Jenny, Betty, nhasi Mwari vari kuti ndinoda kubata muromo wako because I want to appoint you. I want to set you apart. I want to go to kingdoms. Unoziva Mwari havasi kukudaidzira mukitchen mako aiwa. Mwari vari kukudaidzira kingdoms. Mwari vari kukudaidzira nations.
kana ukangoti zvako aiugo. It's your choice. But God is saying today, I am going to equip you. Nhasi ndoya kukushongedza nehanzu dzokurwa nadzo. I want to clothe you with the weapons of warfare. Vasikana, iyi yangu yakukwenya madrezi. Gospel rai zvinezvi ndere emergency. If you want to stay behind, stay. But those that are going, makambotamba panda kare here mumasikana. Bvunzai vana mbuya vedu, taikwinyira madrezi mumabhurukwa. Poitwa panda. Kana uchicharika so, haungofungi kuti drezi rinoenda nekupi. Because nyaya ndeyekuhwina. Patave iye zvino vasikana, boda kukwinya madrezi. Because God is saying, today, I want to equip you. I want to make you. You know that when God says, I want to make you, that means He's going to recreate you. He's going to remold you. He's going to refashion you. Buya watiki, musasara. Mwari varikuti, ndoda kukugadzirisai, ndoda kukushekai shekai, ndoda kukurudunurai sejuzi, ndigokurukai pacha, ndigokuitai patanicha to do my work. That's what God wants to do today. He wants to undo Jews. Zvaneta kuti manesi amazuva ano acharuki majuzi. Tichakura isu tienda kumaternity. Ichi baby making machine that God gave me. Chichaita basa. Pane vamwe vane usimbe pakati penyu futi baba. Vananesi vairuka majuzi zvokuruka zviya. Vaiti kana varuka patani unoti kana iwangu vari muleba unoti ndinochida ichechi kuti ndinochida sister. Nokuti unenge wanoti patani ichi. Panobuda John apa. Unobuda rishudu. Nokuti nesi vanenge varuka. Knit for knit. Mwari voti, before I knitted you in your mother's womb, I knew you. You waita zvokutamba. Hanzi today, I want to appoint you over nations. And what are you going to do? I want you to uproot. Unoziva mukati memusha wenyu kwaunobva iwewe. Kune zvinoda kuzukunuswa nokutsupurwa. Zvatinetsa ndezvokuti takabva nazvo, tikatendeuka nazvo, nanhasi tigori nazvo, ndosaka tiri kutadza kuenda. Wakauya iwe nezvimwari zvaLabhani kuchechi. Nhasi. Vasikana. Pano panoda munamato pano. Kana imi musiri kuzviona kuti panoda munamato hatisati tatanga. This conference needs prayer. This conference needs women who are going to cry out to the Lord. Munozira here. Shokora Jeremiah noti I want weeping women. Women who can cry. Unombona here kusei Mwari akapa akadzi misodzi. For intercession vana mai. Zvinobasa redu tiri pamuromo paya pada kubatwa nemuromo paya. Ruyo rwokushinga ruya harusi rwokutamba. Tamba iri muchiti hadzi unonzi kudii? Zvivindi. Chinhu chinonzi chivindi hachina kuchipa. Ndosaka Mwari vari kuti I'm calling you to uproot. Unoziva chitsiga. Ndimi munorima imi kuchipingo. Kana motaga munda mutsva. Uine zvitsiga. Panotoda vanogobora. Handizve. Zvekumusha kwenyu imimi. Zverudzi rwekwenyu. Zvinoda kutogoborwa. Zvino iwe hausi kuzviona. Mwari vari kuti nhasi. Ndoda kukupa simba. Kuti udzokere kwezverudzi rwenyu. Ikoko kwanongoti masivanda. Zvokwa masivanda izvozvo. Ndozvandoda kuti unogobora. Vaende peyo kwanyati. Ikoko kwari kweza kwamasedza. Maseka. Ndokuziva. Hadenja feedback 2021 yazura. St. Cuthbert School. Izvozvo zveikoko zvinoda kugoborwa. Some have to be torn down. Mwari voti nhasi, I have appointed you to tear down. Ukwana Mwari havasi kuti to just shake nicely. Vari kuti to tear. Nesimba romunamato. Ende Mwari havasi kuti enda unoita chete. Vari kuti go also and plant and build. Pane zvinoda kusimwa. Pane zviri kutsvagwa naMwari kusimwa mukati memisha yedu vasikana. Pane zvinoda kusimwa naMwari mukati meupenyu hwedu nhasi. Pane
pane zvakakoromoka zvinoda kuvakirirwa nhasi. And iwe ukangoti I will go, God says I will equip. Unoziva Mwari chandongomudira inika kungoti I will go, zvimwe zvese anoti I will do. Unoziva Mwari vakabva vapa marching orders. Chiwa marching orders amwani. Hande pana Jeremiah ipapo 1 verse 17 to 19. Zvino iwe Beti, chizvisunga chiuno, iwe Grace, usimuke. Mira ipapo, saka kuti zvinoda kuti iye wachadi nai asimuke. Nokuti zviri kuti zvino iwe Beti, chisumuka zvino, usunge chiuno. Mbuya wangu vaiti kana vakasunga so, vakasunga vakatora zambia ravakariti wozwa kuti nyaya ipe. Haminoti vana mbuya muchiri kuzviita here izvozvo. Kwai ndasungaura, handizivi kuti vanenge vakasunga pai, but pane chinosungika. Ichocho ndocho madzimbuya muripo here. Ndinokudai singambobhirana mbuya. Chimbosungai chiuno. Mbuya tiki, musadzokera musati mandisukira chiuno. Hanzi iwe zvino chidini? Uwaparidzire zvose zvandakarayira. Yes. Usavhunduka. Nekuti zviripo zvinovhundutsa. Nokuda kwawo. Yes. Kumusha kwenyu nekuchechi kwenyu kune zvinovhundutsa. Asi Mwari vari kuti usavhunduka pamusoro pazvo, nokuti ini ndinei nai, ndinewe handei nayo. Kuti ndirege kukuvhundutsa pamberi pavo vhesi 18. Yes, ukavhunduka. Ukasavhunduka pane zvichaitwa naMwari kukuvhundutsa. Zvino ina handinamatiri kuti nekuti vasikana mukasaita izvi ndogona kutongonamata kuti Mwari vavhundutsei. Hino unoda here munamata wakadaro kuti Mwari nhasi jena ari pano muvhundutsei, asavata achingovhunduka kusvika ahwa izwi renyu. Musangano uno musamupaka nahope, rambai muchimuvhundutsa. Pane vanoda kunamatirwa munamato uno panapa kuti vavhunduke, kuti Mwari vataure, kuti nzeve dzavo dzivhuruke. Kwaichi verse 18. Zvinotarira. Yes. Ndakakuita zuva ranhasi. Yes. Guta rakakomberedzwa. Miremuwe. Kwanzi nerechirungu. Today I have made you a fortified city, an iron pillar and a bronze wall. Reshona roti kudi. Zvinotarira ndakakuita zuva ranhasi. Yes. Guta rakakomberedzwa. Yes. Nemburi yedare. Yes. Namasvingo endarira. Mira izvi ipapo garai pasi. Kwaitarira. Today I want to make you a fortified city. Mwari havasi kuti I want to make you a port. Havasi kuti I want to make you a village kwenyu kwamuramba china kwamunobva. Mwari ari kuti I want to make you a fortified city, an iron pillar, a bronze wall. Uri kunzwa here zvikushandiswa naMwari? Mwari havashandisi mashoko pasina vasikana. Nekuti pane zvavari kutotaura zviri kugadzirwa. Kwai iwe ndoda kukuita guta nhasi. Guta rakashongedzwa, guta risingazukunuswi, guta rinomira against every adversity. That's what God is saying today. Munoziva vasikana, kana ukatarisa pamusoro pefortification, we are talking about strength. Mwari ari kuti nhasi ndoda kukupa simba. Ende mushona ukati simba hazvinyai kubuda. I want to fortify you. I want to make sure kuti zvakakutenderedza hazvigoni kupinda mauri kana iwe uchinge watenda kudavira. Mwari voti I want to make you an iron pillar, because an iron pillar has stability. Muri kuona here zvakaita zipila iri riri kusenga zvose izvi, rakagwinya, rakasimba, harizungunuswi. Zvimhepo zvese zviri mubvuvhuta izvi rakangomira pila iri. Kwenyu kune mhepo dzinozungunutsa, asi Mwari vari kuti hauzozungunutswi nokuti ini nhasi I am making you an iron pillar. I am making you a bronze wall. I am making you a fortified city. That is what God wants to do today. Those who are going to when you are a fortified city, you are impregnable. You are invincible. You are unshakable. Hamuzungunutswi, hapana chinopinda mamuri, hamushekwi, nokuti you are an iron pillar. Mhepo zhinji dzichauya, asi iwe hauzodini,
hauzunguruswi. Listen, O Jacob, even when you walk through the waters, they will not wash over you. Even when you pass through the fires, they will not consume you, because you are a fortified city. You are a bronze wall. Allow God to make you a fortified city. Iti Mwari, do not cover that bronze wall. I want to be that fortified city. And I was the way wega. Munoziva mushoko raMwari rakazara madzimai akadavira to I will go, and they were transformed into vessels of use in the master's hand. Pane vamwe aina mbuya vanogara vachingoti ndandigoni kuinda. I am too old. Zvokwadi simba handichina. Shuwa hamuchina simba mhai. Asi moziva here kuti mutemberi yaMwari mami neimwe chembere yemuprofitakadzi yainzi Anna. Vanototi she was old, but she was waiting to behold the Messiah. Mbuya musazorora musina kuta to behold the face of the Messiah. Kune vamwe vakadzi vakafirwa vanoramba vachingochema zvokwadini hangu handina murume. Poita vamwe vari musangano vanoti vakadzi vasina varume vanoda kutora varume vedu, zvokuti in the end vasina varume vanongofira kuti hatikwani. Eredha vakangoswedera padhuze zvonzi havo kuzoti vakangozoti gezei kudarika ivo, yatova problem. But do you know there was a widow of Zarephath who defied the odds? Imi makambozvifunga here kuti muranda waMwari paakandogara kumba the widow of Zarephath, vanhu vekuchechi vakati chi? Bhaibheri shoko raMwari rinongovhara zvaro zvimwe zvinhu kuti tibatsirike sana mai, asi pakataurika apa. Munoziva kuti nzara yose waingogara kumba kwemukadzi uyu, vanhu vachingoti manje uri kugara kwani? Vasikana inyaya inoda kunamatirwa. Muranda waMwari uyu unoramba akamira here. Havana kutohwisisa kuti the widow of Zarephath, the oil never ran out, the food never ran out. Ivo vachipangwaya mukati memisha nokuti pane shirikadzi yakazarura masuo kuti Mwari vashumirwe, kuti Mwari varumbidzwe, kuti tione minanda inoitwa mudzimba dzeshirikadzi nenherera nokuda kwemukadzi uyu. If you are a widow in the house, it is possible for you to witness mighty, mighty miracles whilst everyone else is not holding their mouths. Married women, why Baba, Baba, go into ministry with your husband. Shepherdesses, they are in the house. Vaskana, munebasa imi. Munoziva example ya Priscilla na Aquila. Munofunga kuti Priscilla akatanga achigona kusona matende. Munofunga kuti akabva mukopa chako achizvigona izvozvo. Do you think so? Hameno kana muchizvifunga inofunga handizvoini. Inofunga kuti Baba Aquila akatoti mai kuti basa rifambe uyai iri kudzidzise kugadzira matende. Ndo zvandofunga Bhaibheri harina kudaro. Ndatini kusvika mai vanga vogona tende setende vachiruka matende, vana vaMwari vaiuya kuzoungana mumba mavo vasingatsamwi vachikorekta vanenge vaita wrong doctrine. Aiwa zvinzi harwa naApollo, Jesu unodai, Jesu uyu wakati akadai, vachigadzirisa mentoring and coaching the children of God in the house of the Lord. Amen. Shepherdesses, you have a role to play. Mentor them, coach them, open your doors so that the children of God will be blessed in your houses. Fortified cities, iron pillars, bronze gates. Vasikana vanogona saka istiri pano. Ndoda kutotanga nevebasa. Vasikana vebasa, unoziva pane chimusikana chakangotapwa chikaenda kure, chikai iwe unotoshanda mumba munhu. Chaiva kuva slave. Handitombodi kuenda kutsanangura kuti chinonzi slave chii, but muslave chudi imomo waitoti maina mani ini kwandobva. Ende vanhu vasikana chidikwa notara language ka kwedu ma small leprosy. Kwedu ma small nekuti kwedu kwandinobva uko kuna muranda waMwari. Hausasundi, haudhereri, kuna muranda waMwari. Izvi zveleprosy ma small kwedu chichichaira zvacho mumba mamaina mani. Kusvika mai vanda vati chombotaura kuti kudiko chisikana ichi.
uri momba imomo chishushwa zvokushuka zvokuti du chivaudza kuti Jesu unouyazve. Because she was a fortified city. She was an iron pillar. She was a bronze wall. Impermeable, unshakable. That's what she was. So her circumstances did not shake her. You want to go to the two beach and be a bronze wall. Pane vasikana vasingateeri nana baba kuchechi. Pana baba vacho indururani. Ende ishuwa indururani idzodzo. Hamuna kutanga Nhasi mai. Abhika waiva nechake chainzi namba. Ichocho kachaitonzi foolish. Bhaibheri rakatopupura saka nyaya yacho kwadi. Aitova murume waitova ndururani. Asi pakaita mukadzi wakahwisisa kuti inini ka I am a bronze wall. I am unshakable because of what this man does. I will save the house of the Lord. Be encouraged. Why? Begin to mold. Begin to recreate. Why you are the potter and we are the clay. Begin to mold us into new vessels. New vessels. Quite old vessels. New. Something new has come up. Something has changed in this woman. The way she interacts has changed. Why? Because God has created something new. Behold, you are a new creation. Behold, the old has gone and the new has come. We want to pray for newness. New wine in new wineskins. We want to get rid of the old wine and the old wineskin so that God can begin to do something new. I don't know if there are any pastors in the house. Pane mapastor here pana. Varipo here pastor, kana elder. Izvi zvakudana pastor izvi. Izvi zvakudana elder. Uyai kuno ina handisi altar konde mapastor. Nokuti pano zvinoda kuitwa naMwari and we respect the authority of the men of God in the house. We want to thank God for you, men of God. This is a call. A serious call to transformation. A serious call for the house of Israel to hear the word of the Lord, to heed to the call. Saka iye zvinezvi hatichati I will go. I am going. I will go is futuristic. Inokupa idea kuti ndicha. Hatiisi ndicha. Takutoenda. Takutoenda. Mwari vachitibatsira. Tinamatire mufundisi. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga naJesu muponesi wedu. Tinokutendai mukati menguva dzino nekuti taona simba renyu. Mataura kwatiri nenzira inoshamisa zvikuru. Tinonamatira kuti presence yenyu irambe iri pakati pedu. Mukati menguva dzino Mwari toda kuisa mumwe nemumwe wedu mukati meruoko rwenyu. Pana ana mai, pane vasikana vasimuka netsoka dzavo vari kutsvaka kuti imi Jehovha mainga vagadzira nhasi kwete mangwana, not even in the next minute. Now mataura kwavari mukati menguva dzino vakagamuchira shoko renyu. Gadzirai munhu mutsva pamunhu wakare akauya pano ari zvaanga ari kare. Tinokumbira Jehovha apo tinonamata panguva ino vatumwa venyu vane mutsa ngavagadzire munhu mutsva mukati memwoyo yedu. Makataura shoko renyu kuna Jeremiah vairamba vachivhika shoko renyu, asi mukati meshoko renyu maburitsa pachena kuti kana mataura munhu akadavira anove chisikwa chitsva. Tiri kunamata mukati menguva dzino Mwari kuti gadzirai munhu mutsva patiri tese. Tinotenda Jehovha nekuti shoko renyu kana rakushwa haridzokeri risina chinhu. Mumwoyo medu, let everyone leave this place singing, I am going. Ndichaenda kuma neighbors angu, ndichaenda kwavakidzani vakanditenderedza, ndichaenda kunzvimbo dziri kure nepedyo
nekuti kucongress makataura neni. Tinotenda Mwari nemurandakadzi wenyu wamashandisa kutaura irori shoko. Naiye Jehovha po anoti handisati ndasvika handina kuchibata. Naiye ngaramba achikura mushoko renyu. Gadzirai zvakare munhu mutsva paari. Tese tikubva pano tichashandurwa nemi. Tatenda tenzi nekuti magashira kunamata kwedu muzita raJesu rinogara kusingaperi. Amen. The power of the church is not in its sitting capacity, but in its sending capacity. Tiri kutumwa naMwari kuenda kundodaidza hwai dzakarasika kudzipinza mudanga. Azino muimbi pinzanyi mudanga. Matanga awanda aya. Matanga awanda. Pane vavhimi vari kuvhima vanhu vaMwari kuvapinza muzvimatanga zvavo. Pane danga raKristu rinochengetwa hwai zvakanaka. Pane zvimatanga zviri kupinzwa hwai kuti dzikamiwe mari. Pane zvimatanga zviri kupinzwa vanhu zvipe vanhu mbiri. Pane danga raKristu. Where is the preacher to give the trumpet a certain sound? Vanhu vari kuda Kristu. Vanhu vari kuda Kristu. Christ settled it up by Great Commission. And all power is given unto me. And not power show my body. All power, absolute power. Power is not quantified. To send us. Kundotora vakarasika vabuye kumba. Nyika yakamirira. Nyika yakamirira mutadzi. Uya kudangara Kristu. Uya kudangara Kristu. He's the greatest shepherd. Uya kudangara Kristu. Pana makwaya ari kuchema. Chirika dziri kuchema, nherera dziri kuchema. Dzinofana kudaidzwa dzione solution muna Kristu. Anza yedambudziko rako, anza yedambudziko renyika ndi Kristu. Uyai kuna Kristu. Danga rakavhurwa ngadzitenerwe. Ndiye unondina makwai ari kunze kwedanga rino anofanira kudaidzwa. Ngadamwe auye. Be prepared to spend and be spent for Jesus, to call the sinner home. The passion for Jesus is to see a sinner coming back home. Ngadziwe mudanga. Kuna Jesu kutungamira muionzira yeruponeso neupenyu yendai kure kumba kumoyo unzai wafambi kumusha rinzandanga rambuponesi Jesu nyenye yabaiwa ndizvo ndinoda ngekuti Jesu
vakasira vakarasika nekuna Jesu kuwaunza yenda kure kumakomoyo unzai vafambi kumusha pinzamdanga ramuponesi Jesu nyenye yabaiwa yenda kure kumakomoyo unzai vafambi kumusha pinzamdanga